no Buddha baby man, chico. Buddha that's Buddha kurara pajwa Baby, sha if you like and school Buddha kama tichi but mwana wangu wa school dezo utaneze kuti iko Buddha pa dedi ndatira au school rara mu room kana downstairs chico ukurara pajwa ndizvo kuda mwana baby ndozvinoita nhumbu dzacho kuti ndati mwana asikuda izvozvo hazidodi asikuda kuti urara mbomo urara padho wakandigata baby usadaro sandaneta kana aneta zvine basa re pasi pekurara anochakuda kuzorora kuti urare baby chikona ukuita noisi nyarara urara pa baby ndozvauda okutaurire naye anotaura kutaura newe anogona kuudza inini chese zvaari kuda kwete iwewe urare padzwapa ungopinda amba uone usadaro kuti ndikapinda nechi handisi kuda izvozvo mwana hasi kutomboda izvozvo chichiri ushungurudzi unza ndikuwaridzira urara padzwapa rarapa bebi kudiko rarapa auzechonzi urara padho kuita sei ndingokuda ukuti wakagaragara kuti ndizwe kuti uripo ndingonzwa zioni after 5 seconds ukosore rara ndati rara uda undishungurudza here undishungurudzirei unondite miskerejere ndati rarama